tinokutendei mukoma vhaipa nekuya pachirongwa. Vanhu izvozvi pamakabata mbira apa vane shungu. Imboti kwenyei kuti de vagutsikane kuti ndimi munorova nekuti vemazera enyu vazhinji havazvikwanise. Tashaya kuziva kuti zvakabva nekupi, ndezvedzinza here kana kuti ndezvechii. Aiwa, tinotenda tete manungo yamatipa kudai. Rega tiratidzinyika kuti aiwa zviri mumaoko iwaya hazvizi kutsvagiridzwa. Regai zvedu timbowaroira iyo dindingwe mwana wemhanduka tichimbopfura zvedu kamakwara. Sokonga wambouya kaneka hosho wamboti kwantsuka wachimbotsigira kamuchikomana chawo ichochi. Umombobata kahosho naiso. Aiwa. Kaka. Were wariyambudza. Hama vadiwa vateereri, ini ndinonzi Sisi Wesa, ndabva kuCapital Studio. Ndina mukoma Viper vari pano vandinawo neDVD ravo randakabata iri rinonzi Zino Rimuroi reChimurenga. Mukoma Viper, tinoda kuti muteurewo mashoko enyu ekupedzisira amuchasira kuvaoni nevateereri venyu vari kuteerera mbira dzamuri kudai izvi kurova idzi. Aiwa, ndinotenda tete. Nguva ine ndakuwanikwa ndichikutenda iwo wateereri newatsigiri wachawanikwa nekutitsigira Chimurenga icho chifambe zvakanyanya. Ndisingasiye Capital Studios vanhu vandakasenza navo pamaproject angu ese andiri kuita kuti mavhidhiyo azosvika pakubuda kudai ndiwo wakawanikwa nekutsigira wakauya wakabatana newakanga vari kunze newakanga vari munomu wakaita kuti mavhidhiyo iwaya muchiwanikwa muchaona nhasi. Ndinotendawo zvikuru sa Brakachongwe baba kushaina nekushata wakawanikwa nekukubatanidzai neni kuti tiwanikwe tichitaura panguva ino tichitaiwa baba kushaina nekushata wanikwa ine kutungamirira vakawanda kwete kuzobatsira inini chete. Chitaiwa Brakachongwe, fambai nebasa, batai basa general. Ndiri kubatikana mwanangu zvikuru kwazvo nenyaya yerumbo rwake rwaanoimba achiti handina amai. Rumbo rwepasi rino kuti mwana akadai uyu achindiimbira chimbo ichocho ndinobatikana zvikuru kuti sei zvakapinda maari. Rumbo rweChimurenga, rumbo rwepasi mwanangu, rumbo runondifungisa kutambudzwa kwataita muhondo. Muhondo taishungurudzwa zvimwe zvataishaya kuziva kuti toita sei tichitambudzwa nemabhunu. Mabhunu akatitambudza, taifambiswa tisina kusimira, tairohwa, taipisirwa dzimba, taitorerwa chikafu chichipiswa, tichishungurudzwa zvimwe zvinotirwadza. Nanhasi ndinonzwa mwoyo wangu unobatikana zvikuru kwazvo pamusoro pokuti kana mwana wangu ari kuimba chimbo ichi ndinonzwa kubatikana kukuru. Tinouya kwamuri sekuru, mbira idzi dzamakabata idzi munoridza here kana kuti makangobata zvenyu? Ndinoridza zvishoma. Munoridza zvishoma? Aiwa, zvinokudzwa. Mama, ndiri kuona kuti muri kufara nebasa remukomana uyu. Basa remukomana uyu riri kundifadza zvikuru mwanangu, nekuti isu ndokudzinza kwedu kwembira. Tirisu ana mukanya wacho abva atora ruoko rwokumusha kwasekuru vake, ndirwo urwo chairwo kwedu munongonzwa dzichirira dzana mukanya.